Rugare kune vana vaMwari vanonamata Mwari. Rugare kune avo vane mazita akanyorwa mubhuku yeupenyu. Rugare kune avo venyika vasati vanzwa iyo yeevhangeri. Tisu vanodana vari murenje. Tisu avo vanouya neimwe yeevhangeri inoburiswa kubva mutswanda reshoko raJehovha Mwari. Ndini wenyu munyori mukuru wepaJerusarema idzva, ndinoitwa Chamboko. Matenda. Haleluya. Amen. Tinoda kutenda Mwari sezvo zvine nguva yakanaka yavatipa kuti tigone kupanana mashoko echokwadi saizvozvo pakati penyika, kuti ani naani vachanzwa evhangeri iyi vaponeswe neshoko irori, nekuti shoko tinoriparidzira kuti vanhu vaponeswe naro, kwete kurwa nekukakavara nenharo. Saka shoko rinoparidzirwa kune avo vanoti kana vakarinzwa vanorigamuchira, voteerera, vonzwisisa zvinoda Mwari, vofunga nezvaro, kwete kurwa nekukakavara nevhangeri yaMwari. Zvinoitwa nevana vaSatani. Saizvo muzuva ranhasi gamuchirai mashoko amunopiwa nevanodana vari murenje. Vanoti, gadzirai nzira dzashe dzirurame, nekuti kuguma kwenyika kwasvika uye kwava pedyo. Tinotenda tichanzwa mashoko edu kubva kumuverengi wedu munyori mukuru Baba Chamboko. Zvino evhangeri yedu yemuzuva ranhasi tinoiwana kuna zvakazarurwa 20. Toibata 7 namba mukati. Mavara makuru ari papo. Satani unosunungurwa ndokuzokandwa kwazvo, ndokuzokundwa kwazvo. Nhasi ndine mashoko akanaka andoda kuparidzirai vagari venyika nemese muri panyika. Chokutanga ndokuudzai kuti Mwari vakatipa vhangeri, vakatituma pamazuva ekupedzisira kuti paridzire avo vane mazita akanyorwa mubhuku yeupenyu. Zvino Mwari zvaakatituma pamazuva ekupedzisira kuti tigone kupadza shoko irori, ivhangeri yedu isusu veJerusarema inotambira kumashoko ekupedzisira kunana zvakazarurwa, nekuti ndoko kaya kereke iyoyi pamazuva ekupedzisira kuti paridzire kune avo vanotenda vachanzwa vhangeri iyoyi vakaigamuchira. Zvino ndokuudzai mashoko ano okuti Satani uchasungwa, vatendi vachimbobata ushe. Asi pakusungwa kwaSatani pane nguva yekuti zviro kwazvo Satani uchasunungurwa kwechinguva chidiki kuti ave kuzonyengera avo vanenge vachigara panyika kuti vazoita hondo naMwari. Asi pakurwana naMwari ikoko kwavachada kuti vaite, pachazova kuparadzwa ndokuzoguma kwazvo kwekusazowanikwa chinhu chinonzi Satani. Uchatambudzika nevaimutevera nevaiprofita muzita raSatani. Ndo zvatiri kuparidza pano chiti varume, mashoko iwaya ndeekupedzisira. Manya tinzwe 7 namba yoti inoti chii? Zvino kana makore ane 10 apera, kana 1000 yezi dzinge dzapera, Satani uchasunungurwa mutorongo yake. Satani achabudisa mutorongo yake, uchabuda kundonyengera marudzi ose, achatuma kundonyengera marudzi ose anenge ari panyika, ari kumativi mana enyika, ari kumativi mana enyika, Gogi naMagogi. Avaunganidzire kundorwa, vachaunganidzira kunzi vaende kundorwa naMwari. Kuwanda kwavo kwakaita sejecha regungwa, vachange vakawanda sejecha regungwa. Vakakwira pakufara kwenyika, vachakwira pakufara kwenyika. Vakakomba misasa yavatsvene, misasa yevatsvene ichakombwa neguta rinodikanwa. Teererai nhava tiri kutaura pano ndeyekuti vatendi vachamborarama kwe1000 years vachinzi maprista aMwari. Panguva yodhiabhorosi anenge akasungwa, panenge pane rufu rwechipiri runenge rwakamirirwa. Saizvozvo kuna vachakunda parufu rwokutanga urwu, rufu rwechipiri harungave nesimba pamusoro pavo. Asi zvino vhangeri yatiri kutaura pano ndeyekuti tarirai nemazuva iwayo vanhu vachararama 1000 years vachidya nokunwa pasina rufu kana kutambudzika, nokuti dhiabhorosi anenge akasungwa panguva diki iyo
Satani achasunungurwa kuti adzoke kuzonyengera, nekuti pa 1000 years tichararama tina Jesu Kristo. Satani akavharirwa mujere, asi anozobuditswa kuti auye kuzonyengera, achibviswa mukati mejere raanenge akavharirwa. Ipapo ndo panenge pakutsvakwa vanhu vachazoenda kudenga. Saka shoko rangu randokuudzai nderekuti panapa panguva ino tine nyika yatakamirira. Hatizi kuenda kudenga panguva ino iyi, asi takamirira nyika yakagadzirwa naMwari, nyika inonzi Jerusarema itsva, ichaburuka ichibva kudenga, nekuti nyika ino iyi ichashayirwa nzvimbo. Tichamirira nyika ichaburuka ichibva kudenga. Nyika iyo inonzi Jerusarema itsva, ichaendwa nevanhu vachararama kwe1000 years. Takuzomirira kuzoenda kudenga kumusha waBaba. Saka Satani anenge akasungwa, anozosunungurwa kuti agone kuzonyengera. Ndo panenge pakuzosarudzwa avo vanenge vakanyorwa mubhuku eupenyu. Manyatinzwe munyori Mudhumeni 9 namba yoti kudi vakakwira pakufara kwenyika, vakakwira pakufara kwenyika, vakakomba misasa yavatsvene neguta rodikanwa. misasa yavatsvene ichakombwa. Ipapo moto wakaburuka uchibva kudenga. Ipapo Jehovha achabva aburutsa moto uchibva kudenga kuti uparadze avo vakanga vakakomba misasa yevatsvene vachida kurwa naMwari. Ipapo Jehovha Mwari vachaburutsa moto unobva kudenga. Zviro kwazvo wobva waparadza Satani neavo vachanyengerwa kuti vagone kutera Satani, vanenge vakaungana kuti vagone kurwisana naMwari, vanenge vakawanda sejecha regungwa. Asi zviro kwazvo ipapo vasati varwisa vatendi yavanenge vakomba, ndo pachaonekwa moto uchiburuka uchibva kudenga unobva waparadza. Ipapo zvobva zvanzi kudini? Zvino dhiabhorosi wakavanyengera, iye Satani uchavanyengera, akakandwa mudziva romoto ndiye uchazokandwa mudziva remoto nesafuri. pane chikara nomuprofita wenhema, ndo pane chikara nemuprofita wenhema, kuti varwadzwe mira ipapo. kusingaperi-peri. Pane chikara nomuprofita wenhema. Chikara nomuprofita wenhema haasi muprofita hwani, asi muprofita uyu anenge akamirira maprofita enhema. Atinoparidza tichikuudzai kuti vanoti vakatumwa naMwari, asi havana kutumwa naMwari. Vamwe ndo vanokuparidzira vachita hasi maKristu. Vamwe vanokutiwo vanofamba mumhepo vanozviti ndivana Jesu. Vamwe vanokupa chiprofita chenhema, vamwe vanomutsa vanhu vapenyu vakaita sana Pastor Lukao. Ndo maprofita enhema akanokora muprofita mukuru wenhema, vakadya mutswanda yaIsebheri. Ivavo ndo vanhu vachatsva nokutambudzika, vanozviti vakatumwa naMwari vasina kutumwa naMwari, vanozviti tiri maprofita vasiri maprofita, neavo vakatenda kumaprofita enhema vachawanikwa zvevari ipapo, nokuti Satani haagoni kutsva ari ega, achatsva iye nevaimutevera nengirozi dzakapanduka nadzo. Manya kubva nayo pakoma yotichi kuti varwadzwe masikati neusiku. Atenditeererai kana mukasanamata Mwari zvazvokwadi, kana mukarwa nevhangeri ratokuparidzirai musingatendeuki. Tarirai mucharwadziwa masikati neusiku pana Satani nechikara nomuprofita wenhema neavo vakatenda kunana Papa. Maprofita enhema vakatenda vachiudzwa kunzi hatisi maKristu, vakatenda kuti haasi maKristu. Asi vhangeri yandakabata iyi inoti maKristu mumba mavo, asi munorambidzwa muchinzi hamusi maKristu. Nokuti kana vanonamata satanism vanodedzwa vachinzi masatanist, nokuti vanonamata satanism vanonamata kuna Jesu Kristu vanonzi maKristu, nokuti vakaberekwa muropa raKristu vanonamata Kristu, saka vanonzi maKristu. Hakuna mwana anganzi ndowe kana kuti kwatsvangira kana kuti kwachamboko, iye asiriwo kwachamboko, asi anodeedzwa nezita rekwachamboko kunzi mwana wekwachamboko. Saka inzwai pano ndinoti
tinonzi tiri maKristu, makane chikonzero, baba vedu ndi Kristu. Soko imi muri vanani munoziva musi maKristu. Manya toenda nayo mawara makuru anotevera kutonga kwekupedzisira. Panenge pa kuzotongwa manje kwekupedzisira. Tarirai zvatakuudzai pamashoko aya ndechekuti vanhu zviro kwazvo vanyengerwa vakateera Satani, muprofita wenhema abatwa. Ipapo panguva yese vanhu vanga vasati vatongwa panguva iyi, asi manje apa ndo paakuchiva nekutonga kwokupedzisira. Panenge paakutongwa vaya vakafa vakafira muna Kristu nevaya vakafa vakafira muna Satani. Panenge paakuzonoonekwa mazita avo, mumwe nemwe akutongwa nemhosva dzake. Saka vhangeri ripa ndeyekuti panguva ichararama vanhu ava, zviro kwazvo panenge pasati patongwa vanhu pa 1000 years idzi. Apa manje apa ndo paakuzotongwa vanhu, panenge paakuonekwa mazita evakanyorwa vari kuenda kudenga. Saka panozowanikwa munhu zita rake risina kunyorwa, ndo paanenge akunotongwa. Saka ukawanikwa hama yangu zita rake risina kunyorwa, uchatongwa. Kana mukawanikwa baba muchiteera muprofita wenhema, muchatongwa. Kana mukawanikwa muchisapota nokudhifenda vana papa venyu vanokuti vakatumwa, isu Mwari akatiudza pachena, mweya waMwari wakatiudza pachena, akati vanakomana vangu paridzirai mutaure muvaudze kuti maprofita aya haana kutumwa naMwari asi muri kuvasapota. Teerera hama yangu, nezuva rokupedzisira uchachema uri mukati medziva romoto, nokuti nyika ino iyi yakachengeterwa moto. Manya tizi 11 namba yoti chi zvino ndakaona chigaro choushe, ndakaona chigaro choushe chikuru chichena, changa chiri chikuru chiri chichena, wakanga agere pamusoro pacho, iye akanga agere pachigaro ndiMwari. iye nyika nedenga zvakatiza pamberi pake, nyika haigoni kumira pamberi paMwari, zvakashayirwa nzvimbo. Ipapo ndakaona vakafa, right, nawe kunotongwa pachabva paonekwa vanhu vakafa, vaduku navakuru, vadiki navakuru vari kufa nhasi panyika, vamire pamberi pechigaro choushe, vakanomira pachigaro chaMwari vakamirira kuzotongwa. Bhuku dzikazarurwa, right, pane bhuku dzakazarurwa, pane bhuku yemazita evanhu vese vanorarama panyika pasi rese. Iyo bhuku ine mazita evanhu vese pasi rese, nekuti vanhu vakanga vakasikwa naMwari vakanyorwa mubhuku. Asi bhuku iyoyo ine imwe bhuku yayo yeupenyu isingazowanikwi mazita evanhu vese. Bhuku ichawanikwa mazita evaya vakanyorwa, vakatsanangurwa kunzi vadyire nhaka, vakatenda mushoko rechokwadi, vakatenda kunzi tendeukai, vakabvuma kutendeuka, vakabvuma kusiya mabasa akaipa, vakabvuma kusiya mabasa erima, vakateera Kristu, ndo vachawanikwa pabhuku yechipiri. Saka pane bhuku mbiri, bhuku yemazita evanhu vese kosta bhuku yeavo vakatsanangurwa. Manya tinzwe munyori kubva pakoma. Yes. Bhuku dzikazarurwa. Bhuku dzakazarurwa. Neimwe bhuku yeupenyu ikazarurwa. Pane imwe bhuku yeupenyu varume yamanzwa yakabva yazarurwa futi. Vakafa vakatongwa nezvakanga zvakanyorwa mubhuku. Vanhu vakafa vachatongwa nezvinenge zvakanyorwa mubhuku, sezvavakabata, sezvavakaita panyika. Manya gungwa rikabudisa vakafa vakanga vari mariri. Gungwa iro riya rine vanhu varakachengeta izvezvi vari kurarama vari mugungwa, vakafira mugungwa imomo, richabudisa zvikanzi kudini? Norufu neHadhesi zvikabudisa vakafa vakanga vari mazviri. Gungwa richabudisa vakafa vakanga vari mugungwa, nerufu achabudisa vake vakatora. Hadhesi ndiyo nzvimbo inoenda vanhu vanofa vasingafire muna Kristu. Hadhesi inzvimbo inopisa yokuti ukafa uri chidhakwa, ukafa uchiita zvedoro nembanje, hama yangu unoenda kuHadhesi. Ndoku nzvimbo inopisa kwakanga kwakaenda Jayamupfumi paakazochema achiti dai matuma Lazaro andidonhedzera donho remvura zvaro, makane chikonzero akanga ari kunyika inopisa. Ndo nyika inozodzoka vaya vanouya vakuti
kwatinobva kunopisa tiri midzimu yana sekuru taikumbirawo kuti zviro kwazvo dai matipa mvura matibikira doro vanenge vatiza kuadhesi kunyika inopisa kunyika inoenda vanhu vakafa vasinganamati vakafa vachimhura magwaro vakafa vachimhura mweya zvamuri kungoita panyika manya mumwe nemumwe akatongwa sezvaakabata mumwe nemumwe achatongwa nezvaanenge akabata kana waingosapota magaya achiita mabasa akaipa uchatongwa kana waingosapota mwasha achiti mutumwa uchatongwa kana waisapota makandiwa uchiti akatumwa uchatongwa kana waisapota zviro kwazvo vaprofita venhema hama yangu uchatongwa ana Stephen ana madzibaba vekumasowe ing'anga dziyadziya havazi maprofita vana madzibaba ing'anga zvigure izvi havana kutumwa naMwari nekuti vanoramba magwaro akataura mushoko iri kuti ani nani anomhura mashoko iwaya okupotwa kwebhuku iyoyi haangawani mugove. Amen. Saka kana muchivasapota muchinamata ikoko muchatongwa manya ipapo rufu nehadhesi zvakakandirwa mudziva romoto zvichapa zvakandwa mudziva remoto ndirwo rufu rwechipiri ndiro dziva romoto ndiro rinonzi dziva remoto kureva kuti kana rufu akandwa hadhesi akandwa kwakusina chinonzi rufu tava kuenda kudenga kunodya nhaka kumusha watakagadzirirwa zita remusha uyo ndiZayoni unopenya zuva rose siku nesikati hakuna usiku hakuna anongori masikati chete chiedza chete hakuna kushanda kudya nokunwa tichirumidza Mwari hakuna kuroorana hakuna kuroorwa tichazorarama tava sengirozi. Amen. Manya zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku yeupenyu zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku yeupenyu zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku yeupenyu. Teererai imi marasta, teererai imi vanonwa doro, hategi kukudzai chokwadi. Doro ramunonwa iri vadikanwa, mbanje dzamunoputa idzi vanhu vaMwari, zvamunoramba kunamata, muchienda kumabhawa, muchikecha pfambi. Inzwai vadikani shoko rechokwadi. Hama yangu, inzwa kuti muverengari kuti kudini, mutumeni baba. Zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku yeupenyu zvamunoita izvo nekwamarangi muchitora vakadzi 10 muchirepa vana muchiti zviro kwazvo marota muchirota nhema muchiabhiusa vana muchiita vakadzi 30 uri murume umwe chete. Inzwai zviri kutaura neshoko munoriverenga. Zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku yeupenyu zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku yeupenyu zvino zvamunotsigira vana amai muchirukwa mumisoro zvamunotsigira munhu achikuparidzira achiti haazi mukristu muchimuomberera maoko zvamunotsigira vanhu vanotora zvegumi zviro kwazvo vachidya mari dzechechi. Hama dzangu muchidya nguruve zvakarambwa mushoko raMwari. Inzwai vakoma.